pamusoroi tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa tsika dzevatema. Muchirongwa chanhasi tiri kuda kukurukura nenhaurwa yekurota gudo nenhaurwa yekurota tsoko kana kuti vamwe vanoti tsoko kana vamwe vanoti tsoko. Zvingarevei mukati meupenyu hwedu. Regai titange nenhaurwa yekurota gudo. Kuti kana ukarota gudo zvinenge zvichirevei. Kungorota gudo hazvina basa kuva rirota richiitei riri pai. Zvinotaura kuti mukati medzinza rekwenyu kune mhepo mweya wakaipa unonetsa. Kazhinji zhinji unenge uri mweya wengozi. Mweya wengozi pakurota tinourota segudo. Kana tikazorota gudo iri riri kudya mumunda, kazhinji zhinji tinenge tiri kutaura nhaurwa yekuti ngozi iyoyo inouraya. Tinenge tine ngozi mukati memhuri asi ngozi iyoyo ichiuraya. Kurota gudo riri kukwira zvaro kana kuti richingova mugomo. Kazhinji zhinji inenge iri ngozi ichazononetsa kumberi kwatinenge tiri kuenda neupenyu. Ngozi kazhinji zhinji yatinorota iri mugomo, gudo riri mugomo, inenge iri ngozi yakambogadzirwa. Vanhu vanenge vakambofamba-famba vakabata-bata kuri kuvharira ngozi iyoyo. Asi apa zvinenge zvichitaura kuti mune ramangwana ngozi iyoyo ichanetsa. Ndipo patinorota gudo riri mugomo. Kurota gudo richisvika pamusha, kazhinji zhinji tiri kutaura kuti ngozi iyi inonetsa vanhu vakasiyana siyana asi ichiita zvekusundiranwa. Inoti ikasvika pamusha uno mukati medzinza rekwenyu vofamba kwavanofamba vonoisundirawo vamwe. Ingozi inenge isiri kugadzirwa. Tinenge tine ngozi kati mweya wakaipa mukati memhuri unenge usiri kugadzirwa. Vanhu vanenge vachingoita zvekusundirana sundirana, munenge musingakwanisi kubatana pamwe chete kuti mugadzirise zvinonetsa. Saka tiri kuti kana tikasangana nehope dzekurota gudo, hope idzodzo hadzina kunaka. Kune hopewo dzakawanda dzatingarota tichitaura nezvemweya yakaipa. Kurota benzi zvekare. Kurota benzi zvinoreva zvekare mweya usina kunaka unenge uri kukuteverera. Asi mweya uyu unogona kuve uri wengozi kana usiri wengozi. Kazhinji zhinji mweya uyu unenge uri mweya wakanotsvakiwa kana kune vanhu vanenge vachichereketa vachisundira vamwe mweya yakaipa, mhepo dzakaipa. Kazhinji zhinji kurota benzi zviri kunzi mukati meukama kune vanhu vanoshereketa vanosundira vamwe mweya wakaipa. Hatisi kuti mweya uyu kazhinji zhinji ndewengozi, asi kungoti mune munhu anoshereketa mukati medzinza nekwenyu. Mweya wakaipa, mhepo dzakaipa tinogona kudzirota zvekare nekurota guruve nekurota huku. Ndataura pamusoro penguruve, ndataura pamusoro pehuku. Zvino izvi kana tichizvirota, kazhinji zhinji mweya inenge ichitinetsa, asi pazvakasiyana nepekuti
kurota guruwe mweya unenge usiri pauri zvakanyanya unenge uri pane mumwe munhu asi mweya uyu uchizouya uchikunetsa zvakangofanana nekuti unorora mukadzi ane mweya unonetsa mukadzi akapiwa pamwe kungozi mukadzi akagadzwa mhepo dzakaipa kana une mukadzi akadaro unogona kurota nguruve zvinoreva kuti mhepo iri pamukadzi apa inouya zvekare ichikunetsa kana uri munhurume arota nguruve kana uri munhukadzi arota nguruve zvinoreva kuti pane mweya unenge uchibva kudzinza remurume wako asi unoya uchikunetsa kana kuti unogona kuzonetsa nevana vako kana tonorota huku dzongwe kana mamu tikarota huku ichichekwa zvinoreva kuti tinotarisa kuti yachekerwa kupi kana ichinge yachekerwa pamba pako zviri kureva kuti ugere nemumwe munhu ane mhepo inonetsa inogona kuve iri mhepo yengozi haisi pauri asi munhu uyu ari pamusha pako kana ukarota ichichekwa kwasekuru kwambuya kwababa munini zvinoreva kuti pamusha pevanhu ivavo pane mhepo inonetsa asi mhepo iyi haisi pauri inenge iri kwawarota ikoko ukangorota iri huku ichizokutevera zvakureva kuti pane mumwe munhu ane mhepo kana uri munhurume mukadzi anogona kuve ane mhepo asi mhepo iyi ichizouya ichikunetsa nokuti huku iyi yave kukutevera kana uri munhukadzi zvinongoreva zvekare kuti pane mhepo iri kubva nekudivi rekumurume asi mhepo iyi inozokuteverawo kati inozokunetsawo ndosaka uchizorota huku ichikutevera kana ukangorota iri huku iri kunetsa iri mumba asi mumba mausingaisoziva kuti mumba umu nemani pakati pevanhu kati pakati peveukama pane munhu achasangana nedambudziko kungorota huku pamwe dzei dzakawanda dzichinetsa dziri mumba asi mumba umu osha kuti ha umu mumba mani hauna kuziva kuti mumba umu ndemani zvinongoreva kuti paukama hwenyu pane munhu achasangana nedambudziko rinotogona kuita dambudziko rokufa rufu chairo runouya zvekare nenzira iyoyo zvimwe zvinotariswa pahuku ndezvekuti yanga iri mhangu here kana kuti ranga riri jongwe ndo zvinokupa kuti ishoko rechinhukadzi here kati ishoko rechinhurume zviri kudivi ripi mambo zvinogona zvekare kuti pane nhaurwa yemhepo inouya nenyaya yekurerwa unenge wakarerwa ukasabisa chiredzwa zvinouya zvekare senzira iyoyo tanga tiri kutaura pamusoro penguruve nehuku asi kurota hukwana kunyanya dzichinofamba mberi kwako hope idzodzo dzehukwana kana gadha riri mumvura dzinodudzirwa sepfuma vamwe mazuva ano vanenge vachitaura nhaurwa yemari kuti uchasangana nepfuma uchasangana nemari tanga tiri kunobata nhaurwa yemweya yakaipa nhaurwa yemhepo kana ukaona urota mheni pane munhu anoda kukuuraya mukati medzinza renyu kazhinji zhinji zviri mukati medzinza kurota mheni pane munhu anenge ari kuda kukuuraya pane munhu ndidzo hope dzinenge dzisina nyatsomira zvakanaka asi kana mheni iyoyo yawarota ikasarova ukasaona payarova zvinoreva kuti
munhu angachizama kushereketa kana achiti mukati medzinza chinenge chiri mukati memusha nana mai guru nana mai nini chinongoti ndiri kutaura munhu chichi mukati medzinza asi tiri kutaura mukati memusha mukama ndimo munenge munchibva dambudziko rakata seiro ko zvino kana ndikarota tsoko kana kuti shoko zvingarevei zvasiyana nekurota gudo kurota tsoko kana kurota shoko unenge uine chipo chekurapa zvasiyana nekurota gudo mukaidzi dzakafanana asi zvazvinoreva kana takudzirota zvinenge zvasiyana kurota tsoko zvangofanana nekurota njuzu une chipo chekurapa chinenge chipauri zvangofanana nekurota garwe une chipo chinokwanisa kudzinga mweya yakaipa zvangofanana nekurota shumba unenge une chipo chekurapa asi apa chinenge chakungotaurwa nechekuti kurota tsoko kari shoko unenge une chipo kana kuti shavi rinenge richiziva mishonga rinenge richiziva makwenzi ndo zvinenge zviripo apa saka tangoti titaure nhaurwa dzakasiyana siyana dzatinogona kusangadzana nazvo saka tazongobata zvakawanda wanda takubatawo zvinoendera nemweya yakaipa patabatawo kuti kurota benzi kusangana nemweya wakaipa kurota nguruve kusangana nemweya wakaipa kurota huku kusangana nemweya yakaipa kurota mheni kusangana nemweya yakaipa asi takatizopatsana nguru nekuti chimwe nechimwe chatinenge tarota chingarevei tazobatawo nhaurwa yetsoko kati tsoko kati shoko haina kuipa kurota chipo nenge yini sekuru venyu sekuru makope.